musiro wenyoka zvakasiyana-siyana mukutsvakurudza kwawakaita zita repachitupa raLeonard Dembo ainzi kudini? Leonard Tazvivinga. Leonard Tazvivinga. Ko kwangwari gwaendepi? Kwangwari gwaendepi kwanzi yanga iri nickname ya baba vake kozota nickname yasekuru. Okay. Saka dzakabva dzangobatanidzwa dzese ipapo. Okay, kwangwari gwaendepi? Yanga ari manickname ayo. Ana sekuru. Alright, saka yanga iri nickname. Yanga iri zina rakusinjirira. Rakusinjirira. Rake chairo. Leonard Tazvivinga. Ndofunga inini vana sekuru ivavo vanga vane zvavo futi. Zvavaita ikoko ndofunga nokuti munhu angopuwa zita remadunhurira pasina zvavaita. Okay. Saka ndofunga ndizvo chaizvo zvakinge zvakaitika zvakazoita kuti akwanise kunge achizowana zita remadunhurira. Unoziva chimwe chinhu futi Bhonzo chinofanira kuziva vateereri, hanzi Leonard Dembo anga asingaende mustudio kunotsikisa vasina kumbobika kamukombe woshedza gogo ndovaibva kumusha kwaChirumanzi woya kuno kudhorobha kuBelvedere Diacom kanzi wobika doro ravo womboti kamukombe dzutu vese ipapo onwa vese ipapo naye angasinganwe doro asi ipapo aitotestawo manager wake wese naye gogo ipapo kuti kupira kumudzi nokuti Leonard Dembo angari munhu wechivanhu aitenda kuchivanhu ndo zvaitendawo izvozvo ndo zvatinoita kavanhu vatema vanotema tine zvekweduwo. Yes. Saka aizoti kana ndosaka aita akapindawo mustudio paipeya aipfapfaidza zvokuti nyika yese maigara pasi nokuti anenge atenda akumbira kuvadzimu. Aiwa tinotenda Rapson Umari ndiye kamushamararewo paNational FM Radio anotibikira kachirongwa gamba remumhanzi shoko rimwe chete raungada kakusira kumhuri yeZimbabwe nhasi tichipemberera basa rakabatwa nemushakabvu legend Leonard Dembo. Ndoda kuti nini kune vaimbi variko mazuano mungadai muri vamwe vanhu muchiteerera composition dzaitwa naLeonard Dembo nemaridziro aita kuti music yake kazhinji kacho yanga ine message aikona kungoimba zvinhu zvisingabatike imbai zvinhu zvoita kuti zvinokwanisa kurarama. Music yaLeonard Dembo hapana payaitaura zvinhu zvinonyadzisa zvokuti ungaregedzewo kuteerera mhanzi yake munhu wese aikwanisa kusaka izvozvo kana ndaikumbisa kuti vaimbi vari kuya mazuva ano vechidika ava kana muchiteerera mimhanzi iyoyi edzaiwo kutsika matsimba iyayo kuti music inge yakanyarara yakapora asi ichibata mwoyo zvinofadza vanhu. Rekai ndipe kutenda kuna Rapson Umari uyo auya kakuzvidudza kuti right mushakabvu Leonard Dembo munhu angakaita sei manzwa kakuti Jona Moyo akadisappointwa rimwe gore vachiita kashowo vese aro akabharabhara zvikanzi ndinofuna kakuti ndiwedzenge bharabhara ikwanise kumana ngarimoto kana motikari asi vateereri vakauya havana kudisappointwa kunge asvika achipfapfaidza.